Muri yeZimbabwe manyaya pano muone nyaya iri panapa iri kunetsa iko zvinezvi patobuda nyaya iri katonzi breaking news izveso zviri kunyadzisa zvekuti kana uchisapota ZANU-PF uchanyara. So kana uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Nyaya iri panapa iri kunzi President ED Mnangagwa launches Presidential War Veteran Fund with 112,000 donation. Today His Excellency ED Mnangagwa launched the Presidential War Veteran Fund in Chikomba West constituency, which aims to support war veterans and their families. The fund was kick-started with a significant donation of 100,000 in cash, followed by an additional 12,000 donations for Chikomba West UBV Gardens. The advantages of the fund includes financial support. The fund provides much-needed financial assistance to war veterans, enabling them to improve their living standards. Recognition of sacrifices. The initiative acknowledges the sacrifices made by war veterans during liberation struggle empowerment. The fund empowers war veterans to become self-sufficient and contribute to the economy development, improved livelihood. The financial support provided by fund can help war veterans access basic necessities like healthcare, education, and housing. The move demonstrates President Mnangagwa's commitment to support war veterans and their families, recognizing their contribution to Zimbabwe's independence. Tatenda matavera zvatopera ndo nyaya iri kubuda iri kutaurwa panapa. Mudhara anonzi Blessing Geza akavhura hombe kuvhura kuti bvu. Saka iko zvinezvi vakutorwa ibribe. That's all I can say, because vakaona mawo veteran ese akatanga ngopanduka vane chichangotara zvakasiyana zvokuti this government inobva ita panic mode, because this government inolidwa nemagwara vanotya zvisingaite, because they know kuti for them to be where they are today it was because of these war veterans vakakwanisa kurwa hondo, vakashinga, vakakwanisa kupusha navo kusvika vasvike pavakasvika ipapo, pakazouya ana Kenan Banana vakutongana Mugabe vachindodai. Now vato panyanga because of war veterans kubva kumashure kwavakapinda. So war veterans vaicomplaina kuti nzara iri kutiuraya futi asi takarwa hondo. I think hazvina hazvo zvinonyatsobatsira kuvanhu veZimbabwe. Zvandiri kuedza kutaura ndechekuti maZimbabweans tofanira kuti tomboti vana vese vechidiki vabenefite panyika yacho, handiti varungu vakaenda, saka vafanira vechidiki ngekuti ngavawanewo mabasa. Ndo nyaya iri kupisa iko zvinezvi muri yeZimbabwe irimo mastreets iko zvinezvi. Munoziva kuti inini ndiri 1 gig ndinoremerwa, ndikangoona nyaya ndobva ndangoti bvo ndochibvondora muwa matonzwa zviri kuitika. Ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei, nyaya yechoko momwe yebribe yekunyararidza war veterans, because vanenge vakuchema nzara saka vabva vangovhurirwa hombewo futi, because vanongoziva kuti money stops nonsense, saka vabva vangomiswa nenyaya idzodzidzi. Kana uliwo senda yako audio number ndichasiya pascreen. Ngatisangane mucomment section. Masomere unotijairira zvisingaiti masomere, usati nyika yose masomere. Imiwo kuZANU-PF kuda vaviri vatatu vawareva ndimi munoti 2030. Isu masomere hatitombodi munhu yesu kana kunzwa nezvake, chero kuona pane mumvuri wake kana ndiri seni wangu unotorwadza, chero mufananidzo wake munhu iye neutsinye bwainavo. Zvino vanhu vari kutambura muZimbabwe vari kunonga zvazvine muromo. Iwe uri kudya, uri kuti nyika yose kuno vanhu vari kuvata varya sadza regorosi maniwe, sadza rinonamuka, vanhu vachidya mapfunde, tambudzika pasina mabagwe ekuti vagaise chikafu vadye. But masomero unotitaurira zvokuti kwanzi 2030 munhu wese usatijairira masomero. Iye zvino vana veZimbabwe yanguva yekuti musvinhure muone ende mudzidze nekuziva kwamuri kubva kwamuri kuenda. Izvi hazvichadi kuti uswere uchimboudzirwa nomumwe munhu, woga wakutonyatsoona kuti upenyu hwedu hwaparara. Zvinoguma zvemuno muSouth Africa takanyimwa mawork permit, ukada kuti ushande pabasa rakanaka hariti, wakudzingwa, kosara basa rero kungoshandiswa uchikanyadhaka uchivaka uchiita sei, ndo basa rasara kuno. Kana pakasvika panguva yekunzi hatichadi kuona mabhiridhi acho, munowani imi vabereki kumusha munoramba mingoti pamberi neZANU-PF. Hamuguti ZANU-PF yacho makaita seko. Eno munhu waiti kwa handisati ndapedzisa zvandakatanga. Zvipi zvawakatanga? Kana ikotaura chokwadi kuti handisati ndapedza kuba mari yemuZimbabwe. Chete chikwereti chaunacho nyika ine chikwereti chemota dzakana kubvisa 1 million pamwedzi. Ngade musina kupedza mari iyoyo. Tiri kujairirwa mani zvinhu zvakadaro. Masomero zvibato utsise muromo wako mashoko kutaura.
ende uzoziva mangwana. Tino vanhu vanga vakaita sana Chihuri vaiti havabudi muZimbabwe vachitaura matauriro ako wamasomero, uzvibate masomero ugadzirise muromo wako iyoyo nokukasira.